Zvese zvifanika zvinopfuura. Zvese zvifanika zvinopfuura. Unogona kuita 20 years kana 35 years kana 40 uchiba. But panoziva zvisingatenderi kudarika. Unoona rimwe zuva unobatwa uchibatira. Vanoroya vakawanda. Asi anobata achiuya ndemuroya. Vanopomba vakawanda. Asi vanobatwa vachipomba ndezvo. Now ukaenda kuna vaRoma anoti zvisei pasi pevabatiri venyika, madzimambo, mapresident, masabhu vakaiswa naJehovha Mwari kuti vatonge nyika. But chakanaka hakuna simba risina kuiswa naMwari panyika. Tirimo muSecond Republic tongoda kuti tiwirirane. Pane dzimwe nyaya dzamunongoita kumba kwenyuku, unotonga kumba kwako nevana vako nevakadzi vako. But kana waita mhosva apa unotongwa nenyika nomutemo wenyika. Zvisinei kuti uri musoja, hausi musoja, unosenza kubato ripi, uri kuteedza mutemo unodiwa munyika. No one above the law. Iwe muvakadziwo musadi varume vasiri venyu. Vakadzi iyo zvekuti isimuka yakabvisa here, kukuti ibvisai maZambia, unotadza kukotama chaiko kunhonga ti kabhopoindi, unobvaona nyika yacho. Uona nyika yacho tobva tateiona, zvinorevei? Unoziva kuti switi inoda kuvharika tizoidya, yakanyatsobvarwa mushe mushe. Inonakidza kuti apa ndichazoona zviri mukati nomukadzi waizoone chi mune masisitiromu akatinakira. Chinenge chakavharika chinhu chipi? Icho chikozviti kana koshiro. Unoona munhu anisa chinhu chiri display pachena. Chino something chino ukonye, chino makonya ari muchi angikati. Varume ava, imi varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Muri kuzvinzwa? Endo muchaicho ukaitarisa. Iwo chikadzi kagadzirwa zvakanaka, chirume kagadzirwa zvakanaka. Norudzi rwakanaka. Kuya mhirizhonga mudzimba. Tiri kuti vana ngavasarohwa vachiri vana vadiki. Munozviitire. Kungozhamira chikoro kuti amwe waundudza uda kuti ndisakanda nokuti ndiite mukadzi. Ndizvozvo. Regai dzive shiri mazayana mutu mukarega vakakura. Vana ngavaende kuchikoro. Vanoziva mararamiro anga pamusoro penyika. Toziva kuti zvandakuita izvi ndakuda kutadzira mumwe wangu. Tofanira kuva vanhu. Nechikomba chemudzimai wangu. Vasati mauya nani? Madzikoma moteerera nyaya. Chimombe wauya nani? Madzimai moteerera nyaya. Hane tinzwe vasati. Tsanangurai henyu chii chikaitika. Inini ndinowanzoshanda ndiri kunze, handiwanzouya weGomba. Saka ndine runyere kupe nevanhu vakandibatsira kuti ndikwanise kubata Chikomba sezvo ainge achipinda mumba chaimo.
ndiri kubasa ikoko vanenge vachinditsvaga kuti ndiri papi, ndikauya kuoff panenge pasisina macommunications. Saka nokuda kwerubatsiro rwevanhu vatinogara navo vakandipa vandiudza kuti mukamboti sudurukei musindima yakuoff muchazvibata. Vakandibatsira neumbo hwakanyanya mamessages iye pachake akabatwa ari mumba. Tiperidzwa chimombe zvakafamba sei? Ini ndakaona ndava kuteerwa kumba, ndakanzwa ngori kumba kwedu taona bhutsu yako, ndobva ndaendako ndichida kunoona bhutsu. Handina kuona bhutsu yakawana yanga iripo pakati pane mudhindo, zvikanzi munhu ndiyakiya. Ndakati kana kuri kukiya hazvinei, handingarambe nekuti muri kuti bhutsu ndiyani ndiyangu. Iwe Pindura Chikomba ini handina pandakabatwa. Iwe hanzi Chikomba. Tine mawitness uyezve ukarero ruchangamire zvino zvazvinotaura. Ndiye ari papicture nemamessage vanenge vachiita vachinoona namunzvimbo dzavo. Nekurara kwavanoita nezvavanenge vachise vachinakidza. Tine mawitness akavabata vaimukano. Uyu nari yapa unomuzivawo? Ndini tiri paclinic. Paclinic. Wakawanika seya? Aizvandizivi mazuva ano nokuda kwemaWhatsApp. WhatsApp ino unozviita. Wari zvisinei zvese izvi kunyepa. Wazvinzwa? Shedzai mukadzi auya. Shedzai mukadzi. Rejoice. Do it. Ambuya makamira ipapo tachida mwoyo rudo, mwoyo kubatsira kuti tizive kuti zvakafamba sei panyaya idzi pano. Toda kuti mundiudze kuti ava ndiani wenyaya. Ava ndiani wenyaya. Aita basi. Right, why Fanzo. Chimombe zvakamira sei apa? Ya, tina vachaenda kusera kucha kuti zvakanzi veitwa. Nyara yadi kutirira. Unosenza kuti Tuko amechangamira. uya anoitsotsi. Kuzvizwa. Ndaibvunza mune zvimwe zvamunoita zvisingaiti. Laki ndokta musoko avapa. Smith, norai mpe, anobhadhara before. Mongori kubhadhara ini. Ndikubvunza iwe. Handiri kukumbira unayambogona kuvavarira kuapa mbiri. Kana kwachena ndopedza. Ndikudzida mombe dzangu sikuda kuti iwe unotsotsi. Iwe. Gara watozviziva kuti ndagara ndati nhasi ndiri kutsvaira ntsumisa. Nyika ino ndoyangu. Garai matozviziva ndagara ndatoya ndakatokwana nhasi kuita zveruvhisi. Hanzi watione mbiri dzirikuyari mutira kuchera date. Handipewo 2 weeks ndinotsvaka natowapa dzese. 2 weeks. 2 weeks. 2 dzacho ngadziuye mangwana kuseri kwamama. Chinadziuye. Wozokutoswera ndisazotuma vanhu kutodi zvakutonetsa. Kumbira uchangamira. Semhosva yandapara. Nanga ndiri kukumbira kuti tinogarawo nevamwe totsvaka munhu. Pawaipomba waigara nevamwe? Kwete. Handaimbotarisira kuti unoita kuda kukudza zvaukaita. Ndakatuma vanhu vakaenda vakasvika pachikliniki pako
Mashangoti kuziya. Uya anozvaakataura. Akataura achitaura kuti kuno kumaseti media kutongwena namama. Iwewe. Settlement kondruku yakuzogadza kuti machamene cho ndinongotonga ndinongogadza masabu. Iwewe. Ende panga paine vanhu vaine motopi. Kutaura nyika yangu iwewe. Waita lake kuti vatunga vari pamusuka ava. Saka handisi kutombomira. Ndinongokuratidza kuti nyika ndeyangu. Pamusoro yechangano ndinoona kana aishora kudaro kakuya awesta mari yake dai makosti yake aidiwa futi because aishora dare racho twadara mari muudze makosti awo kuda ndaidzoserawo mari ndanga ndichishandisa kuudza vanhu izvo ndabhadhara disiplined pawarari. taura mari yacho usaiteka ndinokadzita mari handipo $200 anoda kuita vision board akutazozva kuti nyika ino varidzivayo kana uri pachipatara pegara kutoziva kuti ndikagara pachipatara chinovaridzivacho ndiziva kuti zvinhu kana uchiita zvinhu usapota uchidzvinira vanhu vese vanokodzero dzavo muzimbabwe haanomboshandisa nyaya yake haanomboshandisa nyaya yekuti anosenza kuameri but akateedzera maprocedure anoitiwa but usapota uchidaro iwewe usashandise mapowers asiriwo kuti usenza kuchipatara kubaya vanhu zvakumajikiseni Support uchidaro tinofanira kusenza zvakanaka munyika muchisenza tsika dzinodiwa musecond republic asikuda zvomanga izvi hatina nguva yakana handina kumba kwatozvika kumunhu ndinongoti hama dzangu dzoziri mabhenji dzandozvika kana vachiuraya notoraya ndichingotonga vaipo right atada $200 4 plus $200 pamusoro yechangamira ndiri kuomberawo kuti raindirerutsiro here pamombe pongo dziri 4 dzimwe dzacho mondishajiwo zvangu iri mari tobhadhara $300 pamombe zvawaitaura uchitaura pane vanhu tanga wabhadhara $20 fine ndikutaura nini kumbidza changamiro pari handina kana mari ende handigone kukupikisa nasingatomboziva kuti uchaombera vanhu vese vachinzwa nasingatomboziva kuti uchaombera vanhu vese vachita sei ndomunyika mangu tanga watsvaga mari kubhadhara vatatauka $20 totanga kubhadhara inda uchinda uchisaina kukurumbidza udzoke tizotaura right apedza nyaya kwedu unofanira kunoti handida kunzwa munhu asingauye kumba mama anotora 8 months asingauye kana kukumba kana auya pamwana mazuva 2 anenge akatononoka nekuti munhu anondishungurudza kuti hatizive kuti anoda munhu akaita sei no varume inini mambo iwa hausi mambo no regai ndikokutaurirai unoona mhirishonga dzati kuti mudzimba idzi ndo dziri kuita kuti vanhu vaite sei vafe kana kuti masuicide ndo basa rangu rokuenzanisa vanhu mazvinzwa ndo basa rangu haundiudze zvokuita iwe kana uchiona zvikunetsa enda kumba kwako kana ndikasvika svisvi ndichitonga taura iwe imwe nhau inondirwadza akaenda kumusha kwandakaberekwa akatora mbuya vangu inoita mudzimai vana vaainawo mudzimai anoti vazukuru vangu inini saka zvinondishungurudza nokuti kwese kubva aenda kumusha kwangu kwandakazvara ndakatoya naye mudzimai wachibaba vangu kundirwisa zvinhu zvinonezondiitira zvakanguya izvozvo saka dambudziko rako riri papa pachinomushaya iwe mukadzi wako uri muda ane mamiriro azvaita yachangamira inini handisakwanisa wakaroora ndakabvisa zvimwe ndasandapedza kuroora changamira wakabvisa chii ndakabvisa pane kesi vakabva vana mai vari ndakabvisa magrosari nekusungira ndasandabvisa mabvisa kutaura kwako ndokwaita kuti ndinzwisise ukapfava but ndakuudza zvisingakunetsi kuzvino ndaifungidzira kuti kana uchindinzwa handisi kukutonga kana uchindinzwa angagara kumukadzi wako kuti asvike pano anga ane chikomba une vana vangani naye tu vari pasi ndizvozvo here vanga vakura zvakadii kana kuti vakapondera chii chakaitika
vaingofa mwedzi yakwana. Okay. 2. Panokuremereyo. Tikadzika pano parikukurova zvokuti unotadza kusenzera mhuri yacho. Because kana tichitaura zvokuti vana 4, mombe 4, handitika. Raitoka titi mombe umai nemasungiro kadzaita 6. Kuzvinzwa tozoisa mari inoreva kuti machira nemagumbeze watokasungira chiteka vatikaisa mari yerusambo nezvimwe zvikadaro tinosvika kuma 1.2 1.6 saka kunenge kuri kuchaina kurudza murume no handiwa tikuno kesi ibva ivangoisa ndingodhabhura bozika kupedza paita nyaya iwe tsvaga $20 nditaura kuti ndinenge taurirana newewe enda kudzokera wewe gara pana amai vako gara pana amai vako amai unokodzera kukwira dare nokuti zvaifanira kunge zvichiuya kwauri akasvinira zvakasvinirwa kumurume zvaifanira kunge vakunokwira dare taurambisa asi iwe simukanditaura newe chengetai mbuka yako wazvinzwa uchikwira dare chengetai mbuka yani ndo zvazvinoita ini ndiri kuti chengetai mbuka yako kwira dare unokodzero uchiya mambo ndiye mbodzi Mukadzi 42 stroke 04 58 58 T42 kumberengwa mbukuru raSosak Messi mkubwa. Sana kwa yini? Ayo, taura makagara. Mwana wa mkwasha wangu akayakumusha kwangu akabvisa masungiro embuzi 3 $50 achibva ati zvangopera ipapo negirosari achibva angopera ipapo akati ndichambondotsvaka achibva angouya saka izvezvi ndakazoshamisika uye ari kuti nyaya yakwizwa kudari mukwasha wangu anoda mombe 4 kuti dziripirwe iye inini asina chaakandipa hapana chaakambondipa kana kuti apinde musha akati mombe zvape mukana kuti apinde musha akati mombe inosvika ndichitumira asi zvakabva zvangopera zvakadaro saka ndinoda angofuma regai ndikuudzei mese mune michi haha zvinoita vanhu ava kana vachiuya pambira kutaura kunonetsa isusu ndo basa redu rokuzoasisa kuti zvitaura zvinoita here hazviite here mazvinzwa ndo zvamunofanira kuziva Gogo, mukuda pfuma yakaita sei kumkwasho? Ndinoda mombe 4 nemagumbezi angu. Mombe 4? Taurezve. Nemagumbezi angu nemombe dzedanga 6. 4 idzi ndezve 4 iyi ndeyekupinda mumusha yaakataura kuti mombe yekupinda musha. Neakatongwa ndine bepa racho raakatongwa yekunzi inonzi mwanyamusha imombe futi. Ane list anoiziva. Ndeyeumai. Za3 inde yakabviswa chinzi ndeyekumuripisa kuti akatora mwana wedu zvisina mvumo zvazaita 4. Saka wazondipowo nemasunene yangu yeumai nemagumbezi angu. Parazi 6 dzamataura dzeta 10. Regai ndikuudzei zviri kubvunzwa nanyamutuka izvi vanhu vane makaucha akaita sei akasiyana siyana mazvinzwa kudhara kuno taibvisa munhu umwe chete zvakaenda zvichinja tatora mutemo mumwe taakita mbudzi mbiri vamwe vakaita 3 musashamike ndo zvavakaita zvinhu zvipi tinozvigamuchira zvakadaro muramai panhau yemari iri kutaurwa yainge iri 200 US ndikaichinja nemwana wavo tichiisa kumaranzi mberengwa line inoshandisa maranzi South Africa ndokumbira kuti kana zvichiita iya witness not 50 no hazvichawitnesa zvawataura zvakwana zvichitakudzana kudza toziva mataura tinoti basa rekutaura saka mabva kupi mbuya kumberengwa
ndokukumbira kuti sezvo rakauchaiswa kana watongana so watongana naambuya naati zvaramutema utendera tsvaga $20 yekuvaka wasimo right ndodzoka panyaya yangachitaura uyo ati hazvichakwanisa kugara nokuda kwokufamba kwawakaita hamaitisi kudai mari itakuona yachati izvi okay mombe vanopuhwa mombe 6 manzwaka ndatozveka kudhasi vanopuhwa mombe 6 nemari 1200 kudza vanopuhwa 1.2 right ndapedza kwe acha uzonosaina right uyo ari kuti hapasina musha wazvinzwa tsanangura musha ndingamumanikidzishe nokuti magariro edu anga akatongoska kuti mwari kwari zvinotibatsira kuchengeta vanhu right vana vavo vakakura sei vana venyu vese pane ane 5 kozoita ane 9 right vese vachiri vadiki vanokodzera kugara navo yavo chandinongotaura pakati penyu nezvinhu zvandichangotaura zvinhu zviviri uyo watanga achigara kuti right isu tiri kuti ungenda riri basa ndoda kuti 75 ugamuchire zvatokutaura unobva panangu ukaenda ukaita ndozvada kutiterera kuda kuti paunobva pana uyu mupengo yakunogadzira zvinhu zvani zvake urongedza zvinhu zvake vana vanokodzera kuti agare kuzvionza vana vako unokodzera kuti kana ukavadoo uchitora vana vachiri vadiki mutemo unosi hatingakudze mutemo mwana anozoenda kuvabereka ano 18 years asi mwana anokodzera kutorwa onza zvinhu ndataura zvinhu zvingani zviviri asi ndiri kuti panguva inomupa vana unogara navo kana nyaya yechikoro hatidi maintenance unochibhadhara vana handi vana vokubhifa ndovako vana ndovako iwe woenda kumba komurume wako kwache ikoko chiri kukupa nazeti 13 tiri kukupa about 1 week yokuprepare wazvinzwa yokuenda kumusha kwenyu uripo pamba ipapo sadistroy zvinhu zvovanhu saunze chimombe pamba gadzira zvinhu zvako pinda murodhi woenda kumusha pfuma yambuya tichataura naye iye ndiari papo pamwe panopoda kutaura akanditengera bhaibhi rorana rokumba pakuya kumba kune mombe iripo yakanga yasara iri 1 maiguru vakambobatirwa mari dzavakanga vatengesa saka takazenge takuibhadhira tisi pamwe chete ndizi kuti panofambiswa sei changamira inzwawo zvataurwa nemabira mauwachikwadi changamira pabhaibhi ranga riri mudziyo wepamusha wokushandisa naye ndine mwana mukomana watinaye ndiye anowanda kwaari ndiye wanga ndikati achazoshandisa bhaibhi pati pamusha pedu unzwa zvaataura pinduranai changamira ndichaziva kuti ndiri kutakura dangwe racho mudziyo ukasara pamba unosakara ndaichikumbira ndiutakure ndinouyisa panenge paine muridzi waro nekuti akaritenga zvokuti mwana uyu dangwe haayangokutaurwa kwake vanoziva mvile zvokuti akati ndirangu saka ndingamupikisi wanzwa zvataura ndisati mitemo chaisi ndatiwa zvinhu unoda kudina ndo bhaibhi handina kuti nderavo ndere mwana wedu mukomana ndiye ndine vana vasikana neimwe imba ndinayo vasikana oga oga ndiye mukomana aripo pamba chimisikidzo chandikatoti unoshanda ruri pamba kumwe asi ndere mwana mukomana wedu wanzwa zvataura kuzvinzwa changamira zvo zvandiri zvaririre mwana mudiki kora tingataure takadai so mukadzi wako anova vari kuti ada bhaibhi vandikumba urume mukadzi bhaibhi rita mari
Pana zvatoda kutaura ndichiti 1.2 ragara zvakadini 1 zvakadini inyowani 1.2 sekugara kwaraita ndiri kuti rinoita 900 mukunzwa zvakutaura ndiri kuti rinoita chi 900 300 yako wanzwa 300 yemukadzi asipo 300 yako ndandichitarisira kuti musha wangu handina mwana mukomana, iye ndiye mwana mukomana aripo ari 1 pavana vese vanoita 7 ndiye mwana mukomana 1. Musha wangu ndinetarisira kuti uzoramba uchienda mberi. No, zvandaita uri kunonoka kuona zvandaita watozwisisa zvandaita ndaita 100% vaiti ndatokusiya otherwise ukazokana kuno hama dzako pana nguva yanani ndiani hama yake imwe iri munhu simukatori zvandaita wazvinda sozivisa mambo vari wrong ndiri 100% handina pandikumbotibvira ini ndiritori 100% manzwa ini ndinokupa chandinoda kana kutsvaka kwakaita kundokunzwa ndinokupa nguva yekuti end of this month akakaenda kumberengwa ndoda kuzoti wamutumira mari pamukuru wazvinzwaka this month amutumira 150 wanzwaka right vana vako ivavo vari kuenda ivavo vatuva ivavo vana vako toda kungonzwa kuti uri kumenjena chi vana vako wanzwa izvo woita sozvi saizvo chete mari yekumupe yakakwana chete that's all ndaingokumbira kuti vakwanise kunyora ndokunga manje vanofana kana uchida kuti vanyore chandi kutaura ndekuti wakaona kudhara kuti pakatiita mukoma kana iwo mukoma wacho chiregai kutaura regai vana vapedze kuita sei kunyora akagarira vana vani vake opedza kutakura vana voenda vana munokodzere kuenda kuna ambuya muchinoona vana kumusha kupi achiri mwana ndika anouriwa unoza kuti kutaura kwete kuzotizonza kuti mabva pana pamaita noise wazvinzwisa pamupo uchinonyaya napo ndipa right mombe ndiani mombe ndeyemusha mombe ndeyemusha no ndaitinzwa ndakutaura unewewe shoko ramwari ukaverenga pana vahebhuru rinoti zvigumbuso rokukanganwirana saka ndiri kuti zvakaitika zvakadarika but inini ndiri kuti mombe mari yaeni ngatiti inoita 300 kuzvinzi iwo unoda mari pamombe 150 no akuna kuti ndo basa rangu ndiri pano mukuziva zvanditaura ndo zvangu zvandakatoiswa novadhara rangu ari kuno kwacho right 150 unopiwa $90 wazvinzwa unompa 300 right apa taisa vaita 390 pano zvinhu zvandoda kubatsira but handigone kuzvitaura ndiri panapa ndoda kuzvitaura handisi kuda kuita guwa ndoda kutaura uyo aripo iwo uripo unomukoma wako ari but ndoda kutaura kuti pavanhu vangu apa ndiani wandingaudze akagone kutaura nemi zvaunofana kuzoita chitsvaga mari yake naita ndoda kutaura nemi muri 3 iye mukadzi wako nomukoma wako nemi muri vangani muri 3 but amene kuti muchandipa nguva here kuti kana ndaita kusunga ndingotaura nebhozi asina kutumira ndoda kukuudza kuti izvi zvinoti zvose zvamunoona panyika zvinopfuura zvinopfuura unoziva here kuti kunonga pakabvunza kunzi ko kana akanga afa zvaakaita vakadzi 3 panyika ko kana afa murume wake achazenge ari mukadzi wokutanga ndewani wake zvikanzi zvokurorana ndozvopano pasi pechi pesu right dismiss